Chief, kana maenda kauko kutown kunotengesa fodya, musazondikanganwa. Gore rinoita takakuhwa pakuruka. Chondwari mfana. Kuda bhutsu dzekuchikoro nebhasikoro rekuendesa kuchikoro. Hakure kwatiri kuenda uko. Gore rinoita takakuhwa pakuruka mfana. Chondwari, ndokwigira masina ako ese ndotenga. Pakanaka chief. Hey boys, kufodya iri kubhadhara mari. $10 package. Yakanaka. Ah, pakanaka. Saka toenda bag ka. Toenda mari yakanaka. Ah, tinobuda tine mari. Munhu wese aona mari yake kanhasi. Vasina kuwana mangwana makuseni. Wangu. Ini ndakwenda notenga tunhu. Ndanotenga 50 kg yangu esalt. Netubuilding material tangu tumarata negenerator. Nekutengera mukadzi wangu tuhembe tunyowani netuvana twangu. Ndobva ndatokwira bhazi ndakananga kumusha. Ini ndonozita mangwana ndambozorora. Ndobva ndotenga tunhu ndakwenda. Toda kumbomwa wakavhenekwa. Ene futi komagaro aindomasirei wangu. Ndakasikirwa isorume. Hey, iwe mwanasikana ane pink sika pano. Mafamazi madii. Sei yuko. Amudi kumbodya here matako ekutaona. Asinganwe utsi. Rakazorwa mafuta rakatsvedzerera. Ini handinaimba kuno kumanja. Saka toita sei? Ndokubasa kwangu ka. Ndoenda nemuumba kwangu dead chief. Kumusha kwedu zvinoera izvi. Hasiko izvi. Imba yangu yagadzirwa here uko. Yacheneswa. Inga unogara chirungu naye mwanasikana. Ndepako pano. Wakanyanya. Okay. Ndine full package ka. Munotanga mageza. Ndorova mapora. Ndoita zvekumadya nemusoro wetsvimbo. Munozviona sei chief? Ndokuchengetwa kauko. Kwete zvatinoitwa nemambuya aya kumusha uko. Anonhuwa hutse. Saka ka zviri panapa ka mvura yenyu yaita. Chimanyai munogeza takamirira maso. Ndadzoka ka. Asi wawanda here. Buda ka pasi pembedha. Hembe yangu yaenda. Chibheki changu chemari chabiwa. Maiwei. Ndazomama panapa. Uya musikana wandapinda naye uya anogara panapa. Abuda nepano here. Asiri muridzo wepano uya. Iye client. Tanga chitoti muri mese. Pano palodge. Panobhadharwa zvema-hours. Bobo wangu shumba iwe. Yowe maiwei. Surprise, yeah, in on the life, yeah, in on the life, yeah, in on the life. What would we acting so surprised, yeah, in on the life, that's the price, in on the life. What would we acting so surprised, yeah, in on the life, in on the life.